Ini ndinonzi Madyausiku David, ndiri munyori mukuru kana kuti Chief Executive Officer for the NEC yeAgriculture. Ndiri panapa, chirongwa chanhasi chakatinakira zvikuru muindustry yedu yeagriculture as NEC, pakuti taifanira kuamenda constitution yedu kuti iwirirane nemutemo weZimbabwe weLabour in terms of the Labour Act chapter 28.01. Saka unotiti isusu tinofanira kuamenda kuti zviwirirane nezvavako mazuva ano. If you remember, kana kuti muchayeuka, mutemo wedu weLabour wakaamendwa muna July 2023 musi wa14 ndo patakava nebumbiro rimwe remutemo rokuamenda ranga riripo kuti bato rakafanana neriri NEC rinofanira kuva riri inclusive, rinofanira kuva nevamwe vanhu vakarejestwa neministry yedu, angava vashandi kana kuti vashandirwi vakarejesta zviri pamutemo kubato rehurumende rinomiririra vashandi nevashandirwi, kuti tivewo nevanhu vakawanda vanoita kuti industry yedu imire zvakanaka, uye kuti tisava nevashoma tichiita kuti vamwe vanhu vasavawo mukati meNEC. Saka nhasi unoyu bumbiro iri rinonzi constitution yeNEC ratovapo, uye takatoriendesa kuna minista wedu kuti aapprove, uye tinoziva kuti achaapprove within 1 month, ndo zvatakataurirwa. Saka ndokudaro nhasi tati isusu makanselas akaappointwa nema-trade unions nema-employer organizations musekta yedu yeagriculture vauye vatrainwe kana kuti vaindake kuti vazive kuti bato iri rinoshanda sei, uye organization yedu ingava nebudiriro yakadini muagriculture. Nokuti muagriculture tinoda kuti muve nepundutso yekuti zvisinei nekuti kune El Nino, asi gore rino tiri kunzwa uye tiri kuvimbiswa kuti kuchanaya zvokunaya zviya zviya. Kunyange kusina kunaya, tinodawo kuti zvakare agriculture yedu irambe ine pundutso. Inogona kuva nepundutso kana vashandi nevashandirwi vakashanda vachiwirirana, uyewo zvakare vachikoshesa kubatana pakati pavo. Saka ndizvo zvinoita kuti pave neproduction, ndizvo zvinoita kuti pave newirirano. Ndo chikonzero chikuru chokuungana kwanhasi sevaridzi veNEC kuti vabatane pamwe chete, vaone kuti agriculture industry ingafambira mberi sei, sekuti tiri bread basket yeSouthern Africa in terms of agriculture. Tiripo pakumeka sure kuti kodzero dzevarimi dziri kuchengetedzwa here, kodzero dzevarimisi vacho dziri kuchengetedzwa here, kureva kodzero dzemurimi kureva fama, kodzero dzevamunhu anorima kureva employee, kuti dziri kuchengetedzwa zvakadini, uye toone zvakare nemapumbiro anoita kuti zvifambe zvakanaka musekta iyi. Tuve nhengo inei, chero bedzi uri murimi kana kuti anorima muagriculture watova nhengo, asi kuti uchiva nhengo yeCouncil unofanira kuva neyatinoti organization, trade union kana kuti employer organization zviri pamutemo weLabour Act chapter 28.04. Wadaro unoenda kuna minister wondoregister trade union yako, woenda zvezvakare kuna minister wondoregister employer board yako,